I realized it's not good for me just to keep it. this prophecy. I need to publish it. Kana Mwari achinge ataura shoko, unofana kuti urelease kunyika. Because harisi gore rose ratinopa prophecy rekuti inini 2017 na 2020. Now this is 2025. I've come 2026. I've come back again. Ndakatanga kuona two horses. They were fighting each other. The other one ranga rine white color. The other one rine brown color. Okay. So horses achirwisana kudaro. The other horse ndokubva tiza achiratidza kuti ranga rakundwa in that fight. So I asked God, this vision iri kumborevei? Kazwai muri Zimbabwe, saramundirwa Sliq Nelkwan here on Sliq Media TV. Makatongodona ndau yapana pamoto zoroti aiwa mawane aita sei atangidza maiziya and gore redu richangotanga plus tichangobva muma 10 days. Zvinonzi unofana kuvhura gore naMwari ozoripedza futi nani naMwari. Ndavana kuti aiwa prophet svikai panzvimbo mumbonyazotitsanangurira kuti zvinhu zviri kumbonyazofamba sei. And you know kuti kana ndashedza prophet, it's none other than Prophet Dr. Samuel Chabwinja. Prophet. Yes, I welcome you back pachirongwa chino chepa Sliq Media TV. Okay, thank you so much. Sliq. Yeah, in fact, toda kutenda Mwari. Nenguva yakadai so. This is a good time as well. I was sure. Takapedzera kuonana last year. Yeah. Atakapesa kuona last time. Takadiscuss a lot. Zvakawandisa maringe neshoko raMwari. At the same time maringe nekuti chinombonzi Prophet Chabwinja chimbori chii vari kubva kupi and stuff. But Prophet, kuno kutanga kwegore tisina kurebesa nyaya. Makanyatsotigadzirira chii mu2026? Okay. Yeah, thank you so much. I think 2026, you know, Maringene ministry, the work of God, we are preparing something very huge. Mwari ane mari kutifambisa Maringene basa rawo. Gore rinoti igore rekuti tigone kumuvha kupinda muHarare to do the work of God. We need to open a very big branch in Harare. All right. Saka zvitatu vari kuHarare vaya vanga vakatasira kuya kwedu. This is your time. Saka even our theme yegore rinori it is called It's Our Time. It's our time. It's our time, yes. Prophet, zvinobonyazofamba sei pakusarudzana nematheme paper? Okay. Yashuretika panye theme, it is a prophetic message that you receive from God. Okay. Concerning people or concerning the generation. So now, that's why I find with some other people pa theme. Mama watapati theme yakataura pamusoro pekuti nepekuti. It's not working to us. But inoshandira vanhu vari under the grace, vari under the anointing. So you find kuti kumwe kunogona kunzi it is the year of harvest. Takaona umwe kwakangonzi Jesus. Umwe kwakangonzi Jesus and stuff. So according to their understanding, vanonga vachinzwisisa kutiko for a specific congregation yatinayo. Mwari ari kuti kudii. Saka isusu so far we are saying it's our time. It's your time exactly to do what? Yeah. It's our time for us to preach the gospel. It's our time for us to go to another dimension in terms of kusunungurwa kwavanhu from our challenges akasiyana siyana. By the same time, my testimony chayo ari kuitika in this season 2026 achanga ari matestimony akakura. Anenge ari mahombe. Anenge ari matestimony akakura zvokuti people
realize that it is our time. Ndofanira kutova ndichitepo pameeting dzakadai so ngoda kuti itotowo nguva yangu podcast ino itotanga kutopisa zvekutorevesa chaizvo. So Prophet, tikutarisira kuti saka tirongoti 2026 muri kuda kungotarisira kungovhura muHarare chete. 2026 toda kuti vhure muHarare as a center yeZimbabwe. All right. Yes. Mwari akataura kuti tiende tinovhura kuHarare. The church, even the prophet, my father Major One, he confirmed that go and open a church in Harare. The more pamuri kuvhura in Harare, mauma cities ari kutanga kugamuchira from that. No, right. Yes, we have been in Bindura for so many years. So Mwari ndobva to go and open in Harare. Muno Bindura, we are doing very well. Things are moving very well. But Mwari akataura kuti for you, kuti muchibata dzimwe nyika nemamwe macities eZimbabwe, endai panhongonya yenyika. Saka tikutaura kuti Harare inenge iri nzvimbo yechi2 from Bindura. Kana kuti kutone mamwe mabranch amakato. We have another branch which is in South Africa. Really? Yeah, we have a branch in South Africa which is in Cape Town. Oh, kutore ne MJC ministry. Kune MJC ku Cape Town. Yeah. Apa tinenge tirimo muno tingori vava. Yeah. We have branch inenge yechi3. This is Bindura, South Africa, then Harare. Then Harare, yes. Pama branches. Harare inenge iri number 3, but kana tichitaura mubhindura machona we are everywhere. Sema branches akawandisa whole mashona central yacho. Saka in terms of my branches, kanta ukakulira branches there are so many akawanda. But kanta kutaura pamusoro pema cities. Akutaura kuti Harare, it is the 3rd city now. Okay. Prophet is to know izvi zvakadai so hatiti tinoda kukushirai rombo rakanaka kuti tozoti munenge muchifamba muri mugrace dzacho. Tatongomirira kuti kuvhurwe towanenge tiriko futi. Tinenge tiriko tichitobroadcasta futi maiziya muchitotiona tichiita sei tichifamba nadzo. So Prophet, handingazombokusiyai kana makadaro. Handika pamwe mungavo mune message here maybe concerning vanhu. Yeah. And the nation at large. This is the platform now yekuti vari kunzwa vanoda kunzwa kuti 2026 tikumbonyazofamba sei, zvikumbonyazoitika izvi zvichiitika. Okay. Yeah, in fact, I have a message for the whole nation in Zimbabwe. The message that I have is concerning politics. Politicians, this time around, politics, we need to pray for people who are in politics. Why? Because according to what I saw, we need the hand of God. What for did those you see? For those especially who are in politics. Prophet. Musati pesa mari Prophet. Nyazotu wonese makanyazowonei Prophet. Yeah, politics this time dzakaipa. Tuchara zegore rino 2026. 2026 no watiri no. Politically we need the grace of God. Mwari agone kubatsira our nation Zimbabwe. Yeah. When I come to you, Jipai prophets, like the prophets of today, there is a prophecy at Agambo Pakmashure. I do remember in 2017, I gave a prophecy at my church. I told people that I'm seeing some soldiers Vashimanya all the streets. So from that time, they've realized it was a kumova kwa President Robert Mugabe. So by that time, people, they have realized the prophecy. And then in 2020, I give people prophecy maringene
lockdown, COVID. Yes, I gave prophecy about COVID. So this time around, I said, I need to share this kuti muri Zimbabwe igone kunamatira nyika yedu Zimbabwe. In fact, what I saw in the vision, ndakatanga kuona two horses. They were fighting each other. My horses, they were fighting. The other one, ranga rine white color. The other one, rine brown color. Okay. So my horses achirwisana kudaro. The other horse ndokubvara tiza chiratidza kuti ranga rakundwa in that fight. So I asked God, this vision iri kumborevei for me to see my horses achifightana and the other horse richisuduruka richingeta sort of like ranga rakuwadzwa. Mwari akanditsanangura kutiko 2026 you need to pray zvikuru sei for my politicians. Okay. Politics egore rina 2026 dzasiyana nemamwe makore ese, especially to those who are in powers. They need to be prayed upon because there are dangers in politics. So now, ndauya kwamuri semuri yeZimbabwe kuti we need to pray for our leaders. We need to pray for Zimbabwe, especially those who are in politics. This 2026, a lot will happen. Zvinhu zvandikutaura izvi, mukufamba kwegore nori, tapinda pakati pegore, zvikasanamatira, you realize this prophecy. But I believe that when people gather together and pray for a nation, those things, it won't happen. A lot of fights will happen to those who are in politics. Satutaura kuti mafights anogona kuitika hawo asi zvikanamatikirwa zvizosvika zvinhu kuma extremes. There are going to be fights atori serious to an extent whereby kana tikasanamatira about that issue. You realize kuti unogona kunzwa record yekuti there is someone afa ari prominent. Zvitori that bad? Yeah, you know, of course, hatisi vanhu vanosvira kuti pangonzi rufu, pangonzi munhu afa. But when you see Mwari achitaura pamusoro pechinhu, ari kutipa as a way kuti gone kunamata for such things not to happen. Yes, for 2026. So that is the prophecy that I have for Zimbabwe. That's what I saw in the vision. I saw horses fighting each other with a white color and brown color. And the Lord said, are you seeing this? The meaning. Saka politicians vakaipa 2026 because tine zviprofita zvanga zvitenderera pasocial media uchinzwa vamwe vachitaura kuti 2026 igore rekungangurwa kuchasungwa vanhu, vamwe vachiti 2026 igore rekumhanyiswa kwevanhu. Prophet, vanhu havazouya here vachiti prophet, maybe prophet vakange vanzwawo zviprofita izvi pamwe, saka vazouya kuvanhu vada kutanga kutaura izvi? No. It's not because I take prophets from some other prophets. That's why I have to go on the platform. No. The issue is, kana Mwari achinge ataura shoko, unofana kuti urirelease kunyika. Because harisi gore rose ratinopa prophets bit kutaura kuti gore ra2020 it's like gore rakapera 2024. Hatina kupa prophets maringe nekuti munyika pane 1 2 3 4 5 2023 by the same time. Ndikuti inini 2017 na 2020 now this is 2025. I've come 2026. I've come back again to explain to the nation about the prophets on what I saw. So I realized it's not good for me just to keep this prophets. I need to publish it for people. If kana vanachikwanisa kunamata, they will pray about it. Tinonzwa vanhu vanozenge vakuzouya pasocial media vakutaura kuti kopesa apa profit vanga vari kupi, vision vakadi kuitaura before yataurwa nani nevamwe vakazenge vakuya vakutaura
maprophecies ari kuzoitika. Yeah, for the Bible says kana chiprofita chichitaurika by the same time chikaita 1 2 3 people vari kuconfirm about the prophecy, meaning to say that prophecy is true and it's something chikuramba chichidzoka kuvanhu vaMwari, because Mwari anotaura nevanhu vake. Saka vanhu vaanotaura navo are the prophets, are the pastors, are the men of God. So by the same time, when you see things maybe chichitaurwa neanother prophet, neanother prophet chichiramba chichidzoka on the cycle, meaning to say kuti Mwari ane message yaari kusvitsa kuvanhu vake, yaarida kuti igone kunge ichisvika kuvanhu vake. Saka paprofeti tingati chiprofita chinhu chikunolinka here nezvimwe zviprofita izvi, because zvimwe takanzwa izvi zvichitaurwa kuchasungwa vanhu, handika zvichiratidza kuti kuna mumwe achatosungwa zvishuwa, then vamwe kutaura kuchamhanyiswa. Then yours now is talking about fighting. Yeah, me I saw horses and nakuona about some people vachisungwa, or some people I saw horses fighting each other. And then you were convinced. Yes, when the Lord said, izvikutaura pamusoro pezvepolitics. Yeah, so ndo mamiro akaita the vision. So in the other way, kuna vanenge vakaona vachisungwa, that is Mwari anenge atsanangurirawo. In that way, they like that. I myself, I am prophesying and explaining what I saw. Yeah, sure. Ndifunga kana ivo vatira ndozvona kuti there is a difference, kuti kana anozoda uya zvachitaura kuti wakopera, aiwa isusu tinongonama toti Mwari achengetedze mapoliticians edu. Mati pakati pegore handi? Yeah, between this 2026 kuna July, August and stuff, we need to pray. Yeah, we need to pray. Yeah, prophet, tinoda kutenda prophet. I think muri yeZimbabwe task mayoinzwa, andika ngatinabatirei nyika yedu zvinhu zvifambe zvakanaka, hatitarisire rufu kana kurasikirwa kana kudeurwa kweropa nekuti vanhu vanenge vatadza kunzwanana. Ngatinambatirei peace, tiri peace loving country, ngatinambatirei runyararo, zvinhu zvikufamba zvakaita zvakanaka. Aiwa prophet, ndinoda kutendai. Kana mune zvimwe zvamunofunga kuti maybe ndinoda kutaurawo kumhuri yeZimbabwe, something zvisine maybe kana nepolitics kana kuti meno zvamunenge muchingofunga kuti munoda kuudzawo mhuri yeZimbabwe prophet. Okay. Kana wachena ndiwo. Okay, thank you so much Sliq. At the same time, ngatiri pana pa Sliq Media. Mhuri yeZimbabwe, mashoko angu ndeyekutiko murambe muchitsegira this channel, tichikupai mashoko edenga, Mwari zvaanenge ataura kwatiri kuti gone kusvitsa kwamuri. Saka only way into kuti mashoko aMwari agone kusvika kwamuri, it is this channel Sliq Media. So tikuti subscribe and support for us kuti rambe tichiuya kwamuri. Thank you. Ndinotenda prophet. Kuna vatsigiri vedu veSliq Media TV, ndoda kukutenda kune vese vaona video zvakunoko. Aiwa toti rangarirwei nashe, komborerwei nashe, musakanganwika kusiya malike nekushare nekukomenta, izvi zvinoita kuti video rirambe richipushwa kuenda kuvanhu vakawanda. But as for now, we are signing out. My name is Sliq Nelly Kwan Kozaza.